Tauro nenyaya mukwambo wangu kasoro ndiroitwa mai maradza ndauyo pamberi pedare ndichida kutaurawo nenyaya yamukwambo wangu kasoro wakatorana nemukundo wangu zvakanaka wakazouya vachiti ndauyawo hawana kutaura kuti wane kwawafamba kana kuti zvakaita sei, wakatoti tauya nemwana wenyu kuti ite mufana yepaumba uku mwana wangu anga akazvitakura panguva yacho. Tichibva tatadza kunzwisisana pakazosvika pakunongedzana, bva tazosvika pakuvati aiwa torai mwana muende naye nekuti une zvaakatakura zvekumusha kwenyu, une mimba ngeyekumba kwenyu. Saka wachibva watakura mwana wangu bva waenda naye, zvakanga zviri zvekuramwidzana. Pakazenge pakubuda mashoko, vamwe vachindinyorera pamafoni, imimi mbuya hamusi umamiswa bebu, munotoda umamiswa nekuhairwa mamonya. Ndibva ndatadza kuziva kuti nyaya dzacho dziri kuenda nepi. Bvatagara bwandifonera, mbuya uyai kuno, pane kwatambofamba, pane zvatazwa. Ndichibva ndati ndikati inini handichakwanisi kuuyako nekuda kwemashoko atatambopanana. Ndo akanga kunditadzidzisa kuti ndiende ikoko. Tichibva tagara ndangada kufambidzana zvakanaka namukwambo wangu. Banditi mbuya uyai kuno, pane kwatuda umbofamba. Ndibva ndaenda ndataurira baba, ndikati baba pane kwatuda umbofamba namukwambo. Ndichibva ndaenda kwaHonde, ndasvika ndafamba namukwambo wangu kwawakanga waenda. Takasvika wati takazi tiuye nezvakati nezvakati, asi inini chakashandwa ipapapo inini handina kuchiona. Kana ngozi yacho yawangotaura yacho haina kubuda, haina kutaura, inini hapana chandakazwisisa. Tichibva tadzoka, ndofunga ndakaita 2 days. Ndikati wana wangu, kana paine pamazofambazve mazwa zvinenge zviri zvisvinu, munongondidaidza, ndinodini, ndinouya. Zveshuwa takagara, ndobva ndazofonerwa nemukundo wangu, mama pauya munhu unobatsira, wauya namama kubva kudombo. Saka munhu uya auya wakabva ati ndinohaka. Saka kwazi wakandihaka, kwazi mandateerera zvaitaurwa zvacho. Saka zvaitaurwa zvacho inini paakanditaura zvakatondivhundutsawo. Ndichibva ndati ndikati mira ndiende kumba kuna baba ndowataurire kuti ndo zvakaita. Asi ndakati ndikanga ndasvika kuna baba ndichaisa foni yangu, iwewo wodini wotaura zvirunetsa. Zveshuwa zvakaita saizvozvozvo. Ndichibva ndataura namukwambo wangu, zvakadini, auye timbodini, timbofambe. Mukwambo wangu akati aiwa mhaiwa hapana chakadini chakashata. Zveshuwa wakapiwa mari ndimukwambo, ukaziendai wakatopiwa very day racho iroro, bvatouya. Vakandoya bvatatanga kutofamba, hatina kumborara. Bvatatanga kutofamba. Zvinhu zvabuda, zvinhu zvagadziriswa. Zvinhu zvapedza kugadziriswa, zvisati zvapedza ndakataura namukwambo wangu. Mukwambo wangu akati, mhai, kana mapedza kugadzirisa zvinhu ikoko, ndoda kuti muzotore mwana wenyu, muzoye paanouya totangazve kudini kufamba. Ndikati aiwa mukwambo hapana chakadini chakashata. Zveshuwa zvapedza kugadziriswa zvinhu, takasimuka tiri 5. Tichibva taenda kwaHonde. Takasvika kwaHonde, mukwambo wangu avhara mashopu ake ati zaenda. Zvadaro takasimuka pataenda kunonzi kwatete wacho, kwatakakwira kunga takakwira $2 kuenda ikweyo. Tasvika ikokoko, takasvika tete waya hapana. Tasvika tete wasipo, takanga tatoti tatodini, tatogarisika. Dzakuma 8 dzemanhe, dzisati dzakuma 8 kuma 7. Mwana wangu baafonera mukwambo, mukwambo tiri paumba penyu, zvinhu zvakadai. Mukwambo wakati regerai ndimbofonere uyeyo tsano wangu. Wakafonerana, wapedza kufonerana. Isusu takanga tazototi tagarisika.
wachibva wati ibvai paumba pangu kuma 8 dzeusiku, dzokerai kwamabva kwamasere. Takatanga kudzoka, tadzoka kwamasere kuya takasvika kuma 10 dzeusiku. Mvura yakanga yakuchitanga uchiseta kuti yakuda onaya kuti nekamwana kachechi. Tikati tochiita sei? Ava sevanhu vanga vajaira ogara pamashopu pavo vakati regerai ndotaure nevari kumwe imwe shopu, voti raraiwo murumu. Takarara zveshuwa murumu imomo. Mangwana acho kuseni takafuma kuseni. Tikati kazi makombe anobatwa kuseni kuti tiende kudombo kune wabereki wake semukwambo ndamushayiwa. Takararira tisina kumuona. Taenda kuya kudombo, takafumira kuseni kuenda kudombo. Tasvika kudombo takatambirwa naiwo watezvara wacho naamwene wake. Tabva tatambirwa, tasvika zvakanaka tawataurira. Wakati isusu nyaya yenyu hatisi kutomboiziya kuti muroora wakadini wakabuda, asi maiyo ndiyo wakanga auya nemunhu wakabatsira, asi wakati nyaya yenyu hatisi kuiziya. Tagara, maiyo wakatora foni akafonera mukorore wake. Mai ndini uri pano newabereki wake wari pano, wauya wati tidini tifambe. Akati zvamurutotaura izvozvo zvandizviziba. Vanhu avo vangandisendera mameseji asingamboitiba. Batazvishaya kuti zvabva papi. Wakandisendera mameseji, zvapera izvozvo zvoti wakandisendera mameseji zvikazi wasiya hari kwazi ine banga nejira tsvuku pashopu pangu. Ko zviro izvi zviro kaindi. Tikati isusu hatizviziba mai. Tabva tafunga dzokuti ngatidzoke pahonde kuya. Asi mai wavo iwawo iye mukwambo wangu wakati aiwa mbuya musanetseke bane zviro izvi. Ndikati aiwa zvinofanirwa kubuda pachena kuti isusu tasiya. Ndikati aiwa zvinofanirwa kubuda pachena kuti isusu tasiya mahari. Isusu tiri kufambira nyaya dzakadai so tinosiya mahari. Chii chanetsa? Ini handina chandanetsana nemukwambo wangu. Ndinoda kumusira hari, ndinomusira hari dzei. Patabvapo tikati ndakazovabvunza inini kuti kunoku kuna sabhuku here? Zvikazi ndikati hatisimuki panapa tisati taenda kwasabhuku timutaurira kuti tafambira zvakati, asi mwana wangu ndiri kumusiya panapa nekuti mwana wenyu watiza. Handizivi kuti chaatiza chii, asi isusu takataurana kuti kana tagadzirisa mwana tinodini. Iye akati eho. Saka wakabva watiperekedza kwakuina sabhuku. Anzi sabhuku ani? Rondozai. Takaenda kuna sabhuku Rondozai. Asi mai vanga wati timukanga masvika kwasabhuku musataure nyaya yemahari dai. Asi isusu ipapapo takabva tavateerera. Takasvikawo nasabhuku. Takataurira sabhuku kuti sabhuku tauyawo nemukunda wedu. Asi tamusiya pakashongo. Nyaya dzakadai. Saka asi tamusiya papi? Pakashongo kuitira mangwana tatauya kuti tifambe. Wabva wadini? Warega kuti tidini? Tifambe. Zvikazi iwe Kashongo mwana wako uripi? Vawafonerana. Akati ndiri Harare. Zvikazi uri Harare, ndoda kuti kana wazouya uye muende kwaMarowa mofambe nevanhu vekwaMarowa. Akati amenoti wakapindurana kuti nasabhuku. Saka isusu bvatabvapo pasabhuku bvatauya kwedu kumba. Tasvika kwedu kumba, takasvika tobva tataurira sabhuku wedu. Sabhuku semunhu watati kufamba naye pesa tichifambira futi izvi tati kufamba nasabhuku. Tikasvika bva tataurira sabhuku mufambiro wataita uku, asi tazonzi tasiya hari dzatisingambozivi kuti isusu hatina kudziona. Zvinhu zvaifoniwa ndimukwambo wangu kuti wana mbuya wasiya hari uku kwawabva. Saka hari dzacho hatizivi kwazi nemari here. Amenoti imari kwazi 700 kudini yakabayiwa netsoro. Ini ndezvekundozwa, hatina kuzvionawo kuti tizvione kuti zviro izvi zviri apa, hatina kuzviona. Ndiyo nyaya yangu. Saka ndiye kuti mwana wenyu wadini?
wakabva wazouya wakabva wazouya vauya pasabhuku ikazi tauya kuti handina kuona chatakagadzirisana asi wewo wakati susu mwana wenyu hatichadiba. Ndokutaura kwawakaita wakati mwana wenyu hatichadiba. Watezvara wakati inini handichamudi. Ndakanga ndafonerwa uzi mwana wenyu uyo akanga anditi ndarwara nepahuro mhai asi ndamwa mapirizi. Asi mbuya wakazotora vanhu vemumaraini wakati mwana wangu murora wangu wamwa mapirizi wauda kuzviurayira pamumba pangu. Wazibva wakurunga ndowe bva watanga umupa ndowe dziya ameno kwazi pane wakazorumwa here. Asi zvadaro kudaro ndakabva ndazofonera mhai inini ndikati mhai chiiko chiri kumboitika. Zvikazi mai nini wanga wati ndamwa mapirizi asi wati kwazi wati mwana kudidini saka ndadaidza vanhu kuti timupe ndowe. Saka ndikati iwe wamwa mapirizi kazi ndandomwa mapirizi ekuti pahuro pari kungondirwadza asi wandidaidzira vanhu vekuti wandibatirane kuti wandipe chinyi ndowe. Saka zvadaro inini wakabva wazondoya pasabhuku wakati tipei ndiro rekuti tipe mwana wenyu duro rekuti handichamudiba. Asi inini ndakati apa pane mwana ina handisati ndaane pfuma yandapiwaba. Iwe mbuya muzani magara pasi. Uruzi mwana wenyu wadini zvakuya kutura. Apa ndobva runetsa kuti chakati chacho chiripo chacho takagadzirisa. Chii? Kwazi pane chikwambo takagadzirisa. Akagadzirisa ndiani wakagadzirisa? Takagadzirisa nana baba mumusha. Mumusha menyu. Imimi munotochiziva. Achakabuda chikataura. Vamagadzirisa. Saka iwe na agreement kuzivishwa chikwambo munochiziva. Saka iwo wakati kwazi kana zvapera mochidini mochiuya tochifamba ndokuchifambire chandazoita kuti tizoziva tasiya hari tadai ndochifambire chatataita semunhu angatigadzirisa izvini zviro nekuti iyo wakati kwazi inini ndakasha nekuti pachakahakwa chakataura kuti inini ndinokumonya. Saka iyo akati ini ndinotyawo hangu dini kuurayiwa. Saka tikati aiwa nyaya yenyu imimi ndiye kuti mwana akatuswa kumba. Ndo nyaya wakwamba kwakarora hawana kurora aregerei basi. Ale mkwamba Ndamira pamberi pedera mambomutasi. Ndamira pamberi pedera mambomutasi. Isizvo zvechokwadi. Isizvo ndichataura ndezvechokwadi. Ndikaipa charaswa nemwe. Ndikanyepa ncharaswa nemwe. Marandibatsira. Wakarora here? Ndakauya ndikabvisira. Unataurisa? Ndakauya ndikabvisira. Ndanga ndinayo. Wakabvisa chii? Takauya tikabvisira ndina mukoma. Wakabvisa ndakabvisa $300. Wakabvisa $300. Mbuya wakabvisa $300. Ndiye nandina kashongo ebeti. Uya ndi murugurwa. Ndati wakabhadhara $300. Iwe mbuya we. mukwambo wakasikisa mwana wangu ari pachikoro akari haana kubvisa aba $300 wakandoti kwazi toda kuti tiziwane aine 180. Saka makaziwana hatinoziwana. Saka iwewe saka shamwari iwe nyaya yakati uduse kadzidei pamusoro wemambo. Ini ndakarora mukadzi wangu last year muna August. Akauya achiti bindi nenhumbi yako. Auya akauya pamasere kubasa kwandinogara. Akauya nenhumbi yangu. Ndikati handikwanisi kugara newe panapa. Hambai kwatete.
takasimuka tikaenda kwatete. Tasvika kwatete akatongawo nematongera akadino akaita akati nyaya iyi handigonoisa conclusion, unofana kuenda kumba kuna mai nababa. Iye akandita ndiye ndikumba kwenyu mimi, ndinoda kugara pamasere. Kusvika tikanetsana achiti kumba kwenyu handiendi, ndinoda kugara pamasere. Kusvika mukoma wangu afona achiti mainini makambozvione kuti munhu unoda kugara pamasere asina kuonana newabereki, musina kuonana newabereki kuno. Kusvika atomuitira zvehasha ndo patakazokwira kukumba. Tagadzirisana takatanga kugara kwataita ainge ari munhu uya kutoti kana akangogara anotangotochema. Muruchemei handiziva papa hapinduri nguva yacho. Ukazomubvunza papaya unongokutaura kuti hapana. Manheru unotogona kutongobuda wobva totanga kutofamba kuenda. Pamba pacho unotera wobva wamushaya pamwe kuti afamba sei. Wozotokufonera kuti wewe nditore kwakati. Chii chiromboitika? Wotoenda kototi kuti usiye munhu ari kwaanenge ari azviti ndiwo unenge urigara naye ende futi unenge uchimuda. Saka ndaenda komutora. Patazogumisa tati kunoku kwandinogara kune mabhinya. Munhu unozogumisira adini achekwa nemabhinya. Ngatiende kumba kwacho totsanangure nyaya iyi. Kwakanzi patakasvika kumba tichitsanangura nyaya yedu, kwakanzi ihasha. Munhu akabatwa nehasha unogona kuchema, unogona kubuda pamba achidini achienda. Saka mauya kotiturira mwana, dzokerai nemwana uyu, zvemuchaona ndezvenyu ikoko. Zvadaro isusu takadzokera nemwana. Wakwambonzi pamwe inyaya yekuti ndo pandakabva ndati mwana uyu mukadzi wangu akwire kudombo agarira namama. Ndo zvakatanga kuitika futi izvozvo. Zvadaro kusvika sabhuku ati murunetsa mwana uyu ngaadzoke kune murume wacho. Vaadzosewa futi ikoko. Ndo zvaingoitika kusvika takuti rega ndifambe. Nenyaya yekuti iwo akataura kuti fambai naye. Zvadaro taingofamba tichingobatsiwa. Pakubatsiwa tichigara kudaro mumba medu chaimo hamuna mufaro. Majokisi chaiwo munhu unobva atoitonga toita zvinhu zvisingaiti. Zvadaro kuti mumba macho hapana chaunopiwa, unotoitonga usina mukadzi. Kusiya kwekutoti iye kana aruda ndo paanokupa, pasina izvozvozvo unotoitonga usina mukadzi. Zvadaro ndakati inini rega ndisiye zvakadaro, pamwe zvichaita. Nokuti pamashure pacho achine nhumbu aitondirowa. Saka ane nhumbu ndakatofunga kuti sezvo achindirowa vamwe vakadzi, ndakangonzwa vamwe vakadzi havadi varume kana vane nhumbu. Ndakazvinzwisisa. Pandazozvara anga asingachandirowi but anga asingatodi. Aitongotora mwana obva toisa pakati, wobva toti ndiri kusaidhi uku, ndiri mwana pakati, iye kusaidhi uku, wobva tofuka nemusoro. Saka zvinhu zvaingondikachamadza. Kusvika tazofamba ndopaakabva achizohakwa. Ahakwa kwazi iyo shamwari uri kugara nemukadzi wangu, paunodotamba naye majokisi unoona achifara. Paunonzwa ari kutaura kuti pane zvinhu zviri kufamba kumusana kwangu, ndinine ndichitopururuza vangu. Iwe paunozozwa kuda kumukadzi wako, inini ndasopedza naye kare. Saka iwewe shamwari changa chatosara dai nandisinotobudiswa panapa changa chatosara kumonye iwe wakarapa. Tikati ndipo patakabva tachizofonera ana ambuya. Tikati nyaya iyi kuti tigare takadai soka inini ndichamonywa panapa. Zvadaro ndo pakabva vachibva ndati imimi mari mandavapa mari vauya kuno kwaitongotsanangura zvinezvi todaenda kungotsuku tudodai. Pane pandakatowafunda makusena tinotogadzira kuti tiende kungotsuku tobatsiwe. Zvadaro ndakachiona magarire endinoita kuno kudai anga ari mamarriage ewanhu wese aritonga yangu yangu ijeri kuna marriage yakadaro. Tikati imimi zvinhu zvenyu vikasagadziriswa uye mutore bhegi renyu mudini muende, nenyaya yekuti zvinhu zvachazvikwanisiba. Zvadaro ndakaona mashoko anga kutangodota takutanga kuchinjana ipapapo. Tikati ini ndozogumisira ndakutukanana naambuya. Pandabloka nhamba dziya. Ndabloka nhamba dzemukadzi nedzaambuya kuti tisataurira nemashoko akadini akashata. Pakatanga kufonwa nedzimwe nhamba dzacho ndinadzo mufoni mangu. Saka ndanditori busy ndikati munhu ndichadini ndichipedza zvendinoita ndobva ndasimudza call, ndobva ndafona. Saka yakaringa kekutanga, kechipiri, kechitatu ndo kandakachibva ndavhunduka tikati
munhu uyu uri fona katatu noku munhu akafona ka2 akaona kuti haisi respond wabonombosiya umbomira wozofona futi munhu ufona katatu foni yanchaifoni be zvadaro ndakabva ndaona message yakabva yapinda wazuva nyuma tatodobva tatokubaya tikati mungabva matondibaya tikati nini handipinduri paingofonwa pamwe pacho unoona pane 10 missed calls dzenhamba idzodzo pamwe pacho pachoona pane 28 missed calls dzenhamba idzodzo wachitanga kuchisa mameseji akawanda tulotraya kukubaya zviruramba wakambotsika pai mzimi yako inewe tikati zvinhu zvakudotonduraise vandazonzwa pakuzi baba Tanya ndiregererewo zvadaro wati baba Tanya ndiregererewo kwazi tiri kuya nhasi pamashure pacho pemameseji anganyora achiti takutadza tatichidoto kubaya asi tichauya nehari nezvaakataura zvese tichiisa pauipa baba ukaona zvinhu izvozvo zvawazvibvisa takutadza uri murume zvadaro ndakati nandimiri baba pakadaiso handimiri ba ndatosimuka ndikati no inirega nditobude ndiende kuiti ndobate bhazi la4 kwaona ndiende kwaRarare penodzoka nyaya iyo wanenge waona zvekuita sezvo pane zviriitika pane mameseji wandisira kuti ndiwamirire kuti wasvike nezvakutaura zvika handikwanisi ndakabva ndatobuda ndopakabva wasara waita paitwa zvinhu izvozvo zvakaitwa izvozvo pandatofonera ndiri kwaRarare kwazi shamwari anga makuseni acho amangwanani kwazi shamwari pako pane jira nebanga nechakati ndipo pandatangorohwa nehano kuti saka zvinhu izvi zvendakanyorerwa pameseji ndizvo zvatoiswa pashopu pangu pashopu sei zvadaro tikati no ndipo pakabva wachizokwira kudombo wakwira kudombo vandazofonera naSabhuku kwasati ukuda kuno ndikati kwandiri zvinezvi ndiri kure asi ndinodini ndikuwe vandazosvika kuna Sabhuku tasvika kuna Sabhuku vatachitaurirwa zi hanzi naambuya teerai kupi kumanika bridge tatera kumanika bridge takatera mari mwezuro musetesi ndipo patakatera tichidogadziriswa nyaya yedu takutobuda baba wangu akabatwa bhachi kuzunzwa nemukadzi wangu atashaya saka kuruzoti zvagadziriswa baba wangu arumbozunguzwa nemukadzi wangu zvinozoita picture ipi andatoti kuti ndibate vana vatezvara wanga varipo vandaona kuti kuti ndibate ka inini rega ndisiye zvakadaro nenyaya yekuti tinotomutsa hondo panapa wanenge wakuti wakubata kudai vandatosiya zvakadaro anotombobata ndakatongotoramba takatarisawo vandatobuda inini vandatoti ndakudini ndakwenda nenyaya yekuti kushopu kwangu kudopazwa kuti ndirare ndisiriko hazviti ndatobuda vandatozwa musi weThursday yacho kwakuzi tirudi kama panapa mambo saka taura pamusoro mambo musati pamusoro vanare inini ndandiripo uyu murume webaba akutabobatwa kona nyaya ndakaona yakanga iri yemwana awanga wauya wasina kana bhegi kana chimwe chinhu kuti wakasvika chiti akusiya mhuri dzenyu panapa matauro wakaita kuti hata kusiya mhuri yenyu hachazvigoni mazvatiremera mazvona saka vanhu vakati ko mwana moenda ine mwana wenyu kuti hatikwanisi kusarawo nemwana wenyu machitosarawo newedu ava vakati mwana isusu hatidini hatimudi ndatosiya kangosiya pasina kana munapukeni here mwana haana nemunapukeni anhasi kana kuti anga achifuka hapana kwaitauya kosiya munhu kumba kwake sitakutoenda ndipo takazotanga kuti aiwa Sabhuku nyaya isungende kwa Changamire atibatsire nyaya iyi saka maona yakasvika zuro nyaya iyi pana zvimwe nyaya yekuti kune nyaya dzirwa kana kuti nhatu dzisingafaniri kubatanidzwa pane nyaya yengozi pane nyaya yekuroora nayo ndechipiri then kokuchiya nyaya yechitatu yerudo chero kuti mumeneji macho mumbori nerudo here vanhu ava vari kugara wese vari kumbodana naye because zvatotsvaga tese tunyaya tiri kutsvaga kuti tidzingane
because kuti munotaura kuti chekutanga kuti mukadzi unozovaurorwa umusha kuti ndinogara mumasitoro usingasviki kumusha kwaukaroorwa. Chekutanga mirai chekutanga chandokubvunza kuti izvozvo zviri possible kuti ambowekororwa kwacho wakamboperekedzwa ndiani? akauya ega kuti ambori kumboenda kororwa kwacho akamboperekedzwa ndiani? Because kuziya kwatoita isusu wana tiri ndo basa rako kuperekedza wana kana wana wakutizira kana kuenda saka tete akaenda kuziya mwana wamashopu ndiani? ndimurubvunzwa ndo chekuta sei chekutanga Penda ndakaenda ndega, takaenda tiri kutonetsana. saka wangori kuenderei murumisa? Aiwa, ini ndaiziva kuti ndanga ndinayo mimba yake. Saka ndakati takuya ikoko. Iye anga achiramba mimba. Airamba mimba. Pandati ndakuya ikoko titaure tiri panzvimbo kuitira chi, because inini pandakaita mimba nandine kupi ikoko vatanga uramba mimba. Ndikati kutaura tiri pafoni kurudini. Kurunetsa vana mai anotoudza ndikuende, ndakati mama ndinodzoka ina ndina kwenda ndine anoenda ndine weye kurorwa. Ndakaenda ndichiti ndikasvika tikawirirana zviro zvindudzoka anopenda nehembeba noanda tikasvika ndudzoka ndochitaura kumboti ndine nhumbu asi kuti ndudzi wabereki murume airamba. Ndikati hazviti kusvika tazoenda kwatete tete akati handitoni pane pabhosero wakati woko wakaenda usina intention wakaenda uine intention uri motaurirana towirirane kuti ndine nhumbu saka pawakasvika makawirirana reka kuti hamuna? Ndakasvika vati hambai kwatete. Pataenda kwatete tete bhati iwewe zvekuti une nhumbu handimbofungiriba chorutera imari dzehanzva dzenyu. Ndikati tete handisutera mari yehanzva dzenyu ndine nhumbu. Kanzi endai kwangu. Ndikati ndinoenda sei kana kwana mama wacho iye ari kuramba kuti mimba isi yaniba yake. Ndobva ndatoramba kudi kuenda shuwa ndakaramba kuenda. Ndikati asi ndikabanguruba afona akati mainini isusu tinoziva kuti maidanana nemunin'ina wedu uyai tidini titaurirane. Ndobva ndatosimuka bvataenda bvatasvika kumba akati mama nababa mimba isi yaniba yangu. Ndo atachienda kumashopu wakanga wakudondidzosera. Ndikati ndinodzoka sei kumba tisati taurirana kuti mimba ndeyani ndeyenyu. Ndopa akati ngatidzoke. Takaenda pawatsomba pane famasi iripo bvapapo vatengwa mapregnant test vacheswa vata ndabvuma shoti une nhumbu asi ini ndodoti timboende kumasikani ndizwisise kozi madheta angu ndinomaziya. Takaenda kwadokta Kanyenze kanzi inini dokta madheta angu ndinomaziya madheta angu emusi wa 28 July ndo madheta angu. Kanzi werenga pachiyapa pakombiyuta pa achingotora uyu murume kuti andiudza kuti nhumbu ndeyangu anokwanisa kundiudza. Ndakabata foni yake ningoona arudza ngoti nhumbu ndeyani nhumbu ndeyangu. Ndobva ndatanga kugarisana nemurume wangu tichigara taingonetsana nemurume wangu pambacho ndototi kubuda shuwa ndaibuda kutoti tanetsana ndautobuda hangu ichokwadi ichochocho. Ndobva andiendesa kumba vandati si chikoro zvendakasiya chikoro kozi kuenda kwanandaita ndaidodzoka kuti ndidzoko chikoro nenhumbu yangu. Ndawakandisiisa chikoro ikani ndakwenda hambai kuna ana mbuya ndoti inini ndauya kuti tiziyane ndidzosere mukadzi wangu kupi kuchikoro kurora. Ndichaenda korora muna January tichienda kumba kwenyu kwamutoko ndozvakataura murume wangu achitana bangu shuwa ndo mashoko akasvika kuna ana mama wangu kuti hatina kuya korora tauya kuti tiziyane mukadzi aendepi kuchikoro. Takaenda $180. aiwa izvazvo mamuda kuziyana chii? Angadondidzosera kuchikoro. kuzitawa yakoziwa na 180 anditi tangu yakuti ziva kuti mwana adzoka kuchikoro but chachiri important chiya kudzoka kuchikoro nekaro nhumbu yangu wakatakura nyaya yanga iri pangaine nhumbu yawakatakura nekuroorwa. Saka uyu paakauya achiti tauya kuti tiziwane mamuda kuziwana chii? Imi mamitsana kana chamamuda kuziwana chii? Anga asidoziyana nini? Akanoziyana nani? Uyu mukoma wacho akati tirikoziyana nevabereki. Kuziwana kana waziwana vari kuda kuziyana rei? Dhiri renyu rekuziwana ranga rirei? Rari rekuti wandidzosere chikoro. Aiwa uinei vachikudzosera chikoro sani? iwane nhumbu
wangada kudzosera kuchikoro sani pawanga rumboenda kuchikoro ndowakanga wakuendesa aiwa wakataurana nana mai aiwa pawanga rumboenda kuchikoro ndowakanga wakuendesa aiwa saka wadawo kuti wakudzokera kuchikoro sanani ini ndandati ndodzo ndati wangada kudzosera kuchikoro sanani hauna kuroora asi wada kuti udzoke kuchikoro sanani semadhona aiwa semurume wangu saka kuti midzi mari yavo vakaunza kuzivana kuti ndini mukwasha wenyu wakaroorwa ivo waida kuziva kuti chii wakaroorwa ivo orit wana sekuru wacho vari wana baba wako pana nasekuru wakatambira mari yako ndiani akatambira mari mama ndiye akatambira mari akatambira nana sekuru saka sekuru wacho sekuru araba sekuru wacho vakatambira sumukai sekuru ndini sekuru pamakatambira mari yakaenda mukomana yakazivechi mari yawakatambira akatambidza mai wacho wakati inini ndauya kuti ndinoda kuita mukwasha atondoda kuita mukwasha mbuya akati aiwa ini mwana uyu ndakanda kubhadhara mari dzangu dzechikoro saka munondibhadhara mari dzangu dzechikoro saka mai akati takaimanzwisira mari yangu yechikoro saka maroora ndizvo saka which means mwana haana kuroorwa nekuti kuri kuroorwa waifanirwa kuenda kororerwa kuna baba wake kwamutoko ndosaka ndokubvunza mbuya kuti mbuya imimi ndimakashaisha nzira yemwana nzira yemwana imimi mai ndi makati itekokai makazvifunga imimi mai musina kufunga future yemwana. How can you say tangemani pamari yangu kuchikuru mwana sakaroorwa chekutanga ndekuti mwana aroorwa kapanuya aroorwa kuti wataiti mune mungava wangu kava saka imimi chamamuda wamufunga kuti mazuva ano wafanwa anoda ama 2000 anoda dofo ndiani wamuri vafunga kuti mimi anoda dofo ndiani kuzi ndauya negrade 2 wangu wamuri vafunga mazuva ano anondaiwe ndauya nedofo ndiani. It's your responsibility as a parent kudzidzisa mwana wako kuti future yemwana iite zvakadii zvakanaka. Ndodzidziswa mwana ndiani mododzidziswa ndiani saka iwe pangomudzidzisa pese kwako kuti uzochaje mukwasha kuti mukwasha kana wewe uzodzosera mari yako saka iwe responsibility yako as a parent iri papi. It's your responsibility as a parent kudzidzisa mwana wako kumupfekedza kumugarisa pakanaka kumupa chikafu. It's your responsibility. Chinonzi parental love, parental guidance, parental this, but chinobva pariri iwewe mai nani na baba. Ndirekana wakuti iwewe wakutengesa your duty kuti iitwe neumwe munhu. What do you mean? Uruti kuti mkwangwa yakorora kuti chimbosiyai ndiro kusaidi chimbotangai madzosera yangu yekuti mwana wakasvika form 4 mwana wacho akabva aita mufundirei wamangomafuna mari mavaiwa mari wakafunda kusvika papi kosi yechi kosi yekusona. Saka kosi yekusona ndiyo yakabva iti mai yaite bp yekuti mari yangu yapereka vanhu waibhadhara mari patemu taibhadhara pamwedzi mari pamwedzi $50. Saka kosi yako yanga iri for how long? yanga ine 6 months pachikoro 6 months attachment. Saka 6 months is $300. Saka which means pamari yechikwereti yechikoro wakanga usana ne120 wozwa kwaya ne180 asi kuroora hauna kuroora. Pamakambopinda mukwasha macho musha makambopinda muri kuruwa nani wakuya kudzosera mari refund yechikoro makapinda muri kuruwa nani pamakawatambira vanhu vasekuru somukai sekuru pamakawatambira vanhu vasekuru vachipinda mumusha kuti wapinda mumusha makati kutambira vanani. Baba wacho takatamutaurira kuti ndiyo nhau iri kuno. Baba wacho uripi? Wamtoko. Uri wamtoko? Baba wacho wamtoko mwana achigara kuno? Chii chakaita mwana wamai
Mwana wa mai ere tauraye wakaramba kuuya baba wacho aidini. Baba ndio yekwadi. Ndio kama roho. Saka, waidota wewe kama roho kutikwa kunomba mbuzi. Kuyakotambira manaye mwambare mwana mbaba mbuzi. Kana urara kwa twaira na sebo baba. Mamlota huyu awe arare sebo mchabini. Endapito kusamini kotambira roho ari mwana wake sahani. Ana kurora ba. Ayo, ndio sanduza kuti apa munhu akakanya bhora resentimai. Mai vakaenda kuzumwanisa musoro nefukara. Kara. Because mwana wemubva ndiripo. That's the truth, mwana wemubva ndiripo. That's why mai aine simba wabva mwana. Mwana wamai uyu wakauya akaberekwa ndimai uyu. Ndosaka mai aine simba rese wabva mwana uyu. Asi simba renyu makaita kurisa pani wrong. Because mwana haasi wakamarwa bo. Mwana haasi wakamarwa bo. Baba wake mai ndi munomuziva chimbesai moko pasi. Ndi munomuziva baba wake. Baba akamuitira ndi munomuziva. Saka zvamaifanira kuita mwana uyu asati apinzawo mwana mumusha umu. Andrew, maifanirwa unga imi makaendesa mwana musha baba wake andorerwa musha baba wake. Ene iyo zviri kurikona izvi. Muri kuti zviri kunetsa pamwana uyu asiriwo kamarowa. Motungamidza marowa kuti vachengetedze zviri zvemwana wenyu. Uyu mwana uyu zviri kunetsa nezvekwa baba wake. Hasiwo kamarowa bo. Zvamuri kufambiswa namarowa muchiswera kuti pane ngozi pane zvinei namarowa bhoza hasi mwana kamarowa. Muri kutakurisa vana marowa mutoro isiri yavo. Imi mai torai mwana muendese mwana kudzinza rake. Zvinonetsa mwana zvinogadzirwa kudzinza rake, hazvigadzirwi kwamarowa. Musakanise madzinza mai. Wati taura makaenda ndakaendeswa kumba ndinokuziva. Saka chakatusa zvokuziva 180 izvouye kwamarowa isingaendero kochi. Kutaura inini kusazoziva kozi bambu. Ndati kana kumusha kwako chikuziva wakaendeswa. Pakauya 180, sei 180 yakauya kwamarowa isina kuenda kutsvaka baba wako. Murume wangu akati mari inosvika kwamutoko isati ndaanayo, asi kuti ndoziyane nevabereki wako kuitira mangwana. Wakaziyana nomubereki wani. Hauna kuziyana nevabereki. Wakazivana nemubereki wani. Mumwe wacho hamuziva, murume wako hamuzivi. Haana kutombosvika. Mari yako yakafanana nekuti makapanda pamusika wehuku. Mari yako yangofanana kuti mandingabviri pamusika paya kungotambidzana mari. Ndio zvawakaita. Because kana chiroro waka zvatoziva. Unotombererwa kakuchikora kuti mwana wabuda musha mwana waroorwa. Andi mari iswa mundiro. Yotaurwa mwana wadini waroorwa uyu. Chiita kuti mbeki wake igare zvakanaka mwana so zvitaurwa. Saka iwe no ndiro nothing. Ndiro yako ipocket ya mai wako. It's a lesson. It's a lesson. Yatofana kudzidza isusu vana mai. Wana mai kana mauya mumishame wanu newana wasiri weimomo. Musawaitse tsika dzeimomo wozahandi dzawo. Mwana kana ati kurei ngaaende kudzinza kwani kwake kuti musazokomplicate zvinhu senge zvomakuita izvo zvizvo. Ivi nyamba murume akabvuma kuchengeta mwana wako handi wake. Kukubatsira iwewe bhosi azuwa iwewe nesanzu rako. Hana kuzwa sanzu rake pamurume. Azuwa sanzu rako. Asi wechiziva kuti sanzu rangu kana rasvika mumusha rinozobviswa kuseri kwe inonzi chihembe chamunopfeka kuzasi cheZambia. Chowa chaiswa kwakanaka kunze kwemusha. Hachirambi chiri kundonzvenzvera kuseri meZambia muchitenderana nemusha. Aiwa, chinobviswa chogadzikwa pakanaka. This is a lesson, a very crucial lesson kwakadzwiswa. Kana waita murume mwana nemumwe murume mwana iye ngaende kumusha kwake. Tsika dzemwana iye ngadzidze tsika dzomusha kwani kwake.
mwana ngamusamudzidzise tsika dzikwani kwake. Musadye zvinhu zvevamwe madzidza mumisha yemamwe madzidza. Zvinokudzokererai. Mwana uyu zvaangachitaura zvazvo zvimunetsa zvese ndokuda zveshe anofunga kuti ndokuda zveshe wamweni ndoita sei zvese ndoita. Handi responsibility yepavanhu vakamarova ba kufambira chinhu ichocho. Kumusha kwababa wake ndiwo vanofanira kufambira chinhu ichocho, kuti wazive kuti chiri kunetsa pamwana. Ende iwewo mupamba zvakafanira kuti vanourora akatopiwa nelisti. aiwa ndosati kutaurira kuti vanhu vakakupa list, vanhu vakakupa list handiwo vanhu vafanira kukupa list. Saka iwo nyaya iripo ndekuti chekutotanga anditi une zvinhu tu zvausina kuti hauna kuroora, hauna kuramba. Wazizwa? Hauna kuroora, hauna kuramba. Because pawakadzosa mwana uyu mushoma wakamudzosa wakabhadhara here gokuro? Takabhadhara wakariramba wakatanzi endai sai kumba kwawo ndizivi kuti ngekwani kwababa wacho. Asi mari yedu isusu yakatambiriwa pamba ipapo. Ndosaka ndakutaura zvokufanira kuti baba ndipaifanira kwakaona mubana kuti ndipo wakawandirwa. Iwo baba wacho unomaziva here kuziva. Handitombowazivi, ndinoziva sekuru ndiwo wanga wakamira. Saka waizienda kuda kwose kuda kwakuse asi wakambora 180 ndiwo wakatambira 180. Kune wakavabvunza kuti pandakaiwa 180 yakuti ndikuendesa bhukuro. Ndo zvandakavataurira kwazive ende ikokoko enda kumba kwawo chaiko chaiko. Ndikati panapa ndo pendinoziva panapa. Wakambobvunzawo here baba wacho kuti baba wako waripi? Wakamboenda here kuna baba wemukadzi wako? Handina kumboenda pale. Baba wacho havapera, baba wako havapera. Kabereki wako hapana? Baba wangu imimiwo baba imimi makadiwo kubatsira mwana kuti azive kuti zvati. Baba vangu vasingakwanisi kubatsira mwana kuti mwana agara asibamukadzi. Ndamutondere kuti munoona anga agara asikudiwa mumusha. Saka munhu anomusapota hapana. Aiwa, ukaona vanhu vakuenda kwese nepresident test nechi madhauti, those are masigns ekudhauta. Hamuna kutamba shaputa here? Ukatamba ukati buka. Ukaona munhu akuya akupinza iwe unoziva kuti head unoenda sei? Unoda doubt. Ndozvazvikuita pano. Haungatiwo musikana watonaminiswa wandiminisa ndiwe woti ngatimwende kupregnancy test, ngatimwende kwatete, ngatimwende kwakati. Masainzi ekuti mukomana was not ready kana tanga asikatodi. Mari yekuti tiende kumusha kwaingwa sekuva handisandana nayo. kunyepewa zvese zvatoa kudanza tina takatouya wakataura kuti chimbomira ichitaurirana. Iwe are you ready kusangana na tezvara wangu chaiche? That's the issue. You are not going to start with the business. Isusu tarereke isusu harirambisi vanhu kunobatsira vanhu. Nasiwo wacho kuzibaidwa wakararana here unoite vipi? Kaitika ndichekuti Kuna bvunzo wakararana here mukazidezi acha nditi mwana apoyo vanhu vacho akanopindirana here. makazoendera DNA test mwana zvaro? hatisati taenda nenyaya yekuti madhezi acho akauya takapinda kwatete. Patete kwacho takazotobva takunetsana nenyaya yemakozi aiti akafonewa wobuda panze wotaura aitaura neaitaura. Kola ina pasa se business phone kola isi yako bambosane tsipenda bibili phone isi yako. Munhu kana ari pafone don't give time ari pafone otaura zvinhu zvakashata. Kama watotaura business otaura kuti phone is down, don't use that kuti aimbotaure kuti no. Iwo pawanga kudaira dzako waendaira ari kwe. Ari paipuda kuti so where is the difference? Why you why you kuda kuzwa phone yake isi yako? Wanga kunyumwe.
Wango chimbonyumwe zodozwa foni wese yauya ndokuzwa kuti iri mbotaura nezve nyaya yako yanga iri papi nefoni yake yanga yari kuti kandi mimba yapo anga amawedzi kuda kutsvaga kuramba mimba. Pana tete vangwana vangasunza mungorika taura kuti ndikuona muchidakadaka vamwe pane patisikuyasoriflo pamusoro mambo ini ngosimuka ndoda kumirira baba wemwana zvekuti ngozi ndeyekumusha kwake ngozi yakabatwa ndeyemumusha kwamarowa ndokune ngozi iyi yainesa pamwana ngozi inesa apa pamwana ndeye kwamarowa saka inoenda kwamarowa sei kuti mwana asiri kwamarowa iwo havasi kutsanangura kuti mwana uyu ngozi iri mumusha kwamarowa yakaiswa pamuzipo yakaiswa nani iruzi yakaiswa nanasekuru wakatambira wadeita yakanga iri yani ngozi iyoyo iwo ngavachitsanangure kuti yanga iri yani kuti nyaya yese tete kutora kwaitaka mataura semunhu aruziva nyaya iri kuzi baba pakanaka mama nyaya iri kuzi baba munini wedu baba munini munin'ina wa baba ndiye akashaisha maoko ashaisha maoko ndobva waisa ngozi pamuzukuru mwana wehanzvadzi yangu iyi yakura mwana musikana akura ndobva wabvisa ndobva yazoiswa pane uyu saka akabvisa ndisekuru avo wakabvisa pamwana wavo ngwawaisavo sekuru tangamira pamurutaura parikutaura vanatete vari kutaurawo asi panhau yacho iyi inini ndakati inini handizivi kuti baba vangu ndizvo zvazviripo handitozvizivi ndakatozvizwawo manje mwana wenyu imimi ndo baba kaiswa mweya munoziva here mweya wangu ari pamwana wenyu handitozvizivi saka pamwana wenyu hamuna chamakabvisa hapana saka tete uri kunyepawo hapana tete uri kunyepa here iye ndio matsanangurire ake wenini iye ndiye matsanangurire wake aya mazviri akaita ndikutaura zvenyu zvamunoziva ndikubvunza zvenyu zvamunoziva inini kutozvizwawo kutozwapo tafambawo apa ndipo tatozwa kuti pane baba wako wakashaisha maoko saka zvemazwa baba wakashaisha maoko mamati inini handandisingazvizivi makabva mati imi baba kutaurwa zokoina akashaisha maoko handina icho ndakaita nanhasi hapana takachizofamba tachizwa kwauchiti ndakazvizwa kwanandiri ndavaudza vakauya vakafamba neni inini zvese zvakaitika handizi asi kunonzi ngozi yanga iri pandiri yakati ndododzoka mumusha mavo ndogare pane kamwana kadoko kamwana kanowakaseke mwana wamukomana wanzi ndiye mukomana waanoda asi ndakogara ipapapo wakati ndakakungozwa iwo vanatete ndovaruzviziyanzika nzi yakadirwa doro mukicheni chichi asi ini ndakani ndisasatsike pamba pasekuru nechirocho kana pamai pekugara handina kutotsvaka pekugara kuti dai ndagara nemwana ivo sekuru wakabvuma zviro zvavo kusvika zvabviswa pakuti zvibviswe pandiri wanga wabvuma sekuru wangu wavo zvikaiswa pane mwana musikana karipo kamwana kadoko kakanzi ndo kakaisirwa zviro izvo kakagara mekakari ndo kakanzi kakaiswa zviro izvozvo Gakawai mwana kari kari mwana